Nyati halaiki mapeji avamwe vanhu. Ini ndikatoenda kuZimbabwe ndotoekta namama maningi namama actors. Unoekita chicha unoekita naye matigimu. Naizvo zvirukwa izvozvo ndozvaunoda kuti kwai ndinotosangana namama actors ndichiekita. Unokuziva kunonzi kuekita iwe kana kuti kungosungira iwo madhoiri iwaya nemikaka yoerembera muzvirukwa. My goodness. Dai iyo mikaka yakagorembera pamuviri uri nani. Nayo iyo miningi miuyu iyoyo iri pauri iyoyo hameno kuti miuyu mingani wobva watozvikwai ndiri egda ndinoekita. Unoekita chicha unoekita nayo ukasasungirira rekeni muhuro nenhingi nayo madhoiriwo haya. Unowanepi maviews? Unomowanepi maviews naiwe matigemu? Unoita nezvei? Unoekita chicha unoekita zvekuti pai ndosangana namama actor mama V vakati vakasatonhinganikira vakasatouya tinotosangana namama V. Ungada kuzvikombeya kundokuekta namama V iwewe. Mama V vanozikanwa nemunhu wese waigara muCape Town, even inini chaiyo ndovaziva mama V because vaigara muCape Town. Kwete zvikudawo kuti vanouya kuzosangana newo kuekita, unotovafoseredza ipo pai. Unondishamisa matigimu chaizvo. Kundishamisa chaiko. Unoziva kuti wakandisvota matigimu uchitaura kuti hanzi Nyati asabatirwa. Iwe ndotombodawo kuitira life chaiyo. Unoziva kuti newe uchine chigumbu nenhere. Daungokuyeuchidza zvangu. Regai ndikuudzei the truth. Matigimu. Asi kukwara akakuwara zvokuti kana vakaita content uri wofa necontent. Woze maziso aya akatsuka aya kuti angachaputitsa. Oh, what's actually the richest people in time like this? Look at the richest people in Zimbabwe. The richest people read and listen 30 minutes a day. You don't need school for that. Vanachiva cheko vani managers avo avanolizigara pasi navo volisi yangu vana president cheko vani machief advisors avo vane mafinancial advisors avo vanotogara pasi vachitonzi Mr President mari yenyu munoishandisa so vana japreza cheko pavanoenda kumaband pepe pamotai kuband kwako kwakazara vanhu kwakune 10,000 vanhu kukaita 10,000 US dollars kana ukaita 50,000 US dollars japreza abati mari yayi inobatwa namanager wake ndiye anozomushera kuti iwe takaita so iye anotoitwa zvekukoresewa. Nyati needs a manager kuti anokoreswa apuwe mari yese. Page yake kanzi katanga usimuka kana hora 25,000 US dollars ngapuwe 5,000 every month as his salary. In 20,000 yoiswa into investment, property investment, into things that achakwanisa kubata in the next generation. Noti kine chimwana chacha vanofana kunge vane ushu. Vani chinhu chekubata and give backs. These are the thing pa legacy and purpose. Unofana kuti kana ukapiwa nenyika woita give back. Nyati kubva pakapiwa nenyika I never saw him achita give back. Nyangwe kuti pasheka munhu chaiko anotozoita zvekukumbirwa kuti Nyati warege kuenda kunobata maoko warege kungosenda your 2 words of condolences. Hatogoni kuenda kunoita condolences. Asati amboita charity, asati amboita job for people, asati amboita building something for people. It nakaita something that champa respect again into the community yangu akadona. Pana pekuti hanzi anozodona zvekudii ende chinhu chatokwanisa chekuti Nyati azoita mari what he can fix is financial stability. Invest in skills, not just certificates, public speak, reading, negotiations, basic business. You can learn all this on YouTube for free. Anokwanisa kuenda futi paYouTube achinodzidza zvinhu zvizhinji, not only just certificates, because ndogona kunge ndine certificate recaregiving ndikaenda unobhadhara $200 kuti ndikogadzirwa certificate recaregiving but ndisina experience yecaregiving. Apa takutaura kuti ngaende anoita experience first then certificate follows. Then nyango kukanzi paita maopportunities cheko vanhu vazhinji vanoshanda cheko macelebrities anoshanda. Tarise vanhu vazhinji vakaita sana Tinashe Mtarisi is a well-known public figure but takisa kuti what he's investing in muri manoshanda
every day musati mambonati national tax akagara is up and down, thinking kuti ndinoinvestira vana vangu pachii, ndinoita sei vana vangu vakura vada something in life. So he needs to stay alert, stay silent, overspreading to prove yourself. Do not overspreading to prove yourself, or overspending to prove yourself. Because if you overspend to prove yourself, you are not yourself. You wakatogagwa ya boastful uchita let me overspend to do this myself. Ndazopinda ndoda kuoneka kuti ndatenga hembe mu studio 88, ndoda kuoneka kuti ndotenga hembe mu Truth, ukuzuraya ndoda kuoneka kuti ndotenga hembe shangu mu Chanel kana kuti shangu mu Louis Vuitton kana kuti mu Gucci, ukuzuraya. So be able to do something big for your for your children, not for yourself. And solutions. Natasha. Nyango une inonzi chi. Nyango kaita mari futi chimwe chinhu chaifanira akaita Nyati. He's too young pa age yake. Akatora vanhu vanotrasta, vakaita sema brothers ake, ma sisters ake, vamwe kusedhama Nyati chaiko chaiko. Vakaita build a team. Build a team. Vanoita team. This team nyango vachita social media yavo, voita social media yavo vese vovhura mapage avo ari in line, vese vobva vaita mari yesocial media. Kana 1 akawa umwe anosara achijega umwe, kana 10 vakawa 1 anosara achijega umwe. Kwete kuti anongoti Ndiye Ega, I don't want other people to come into social life tichita tichizadza inonzi tichive ne social influence tese. No. And your circle should become your reputation. Your circle, your people should become your reputation. Then as soon as they nyatanga singa pa social media chikumbra mari, they va hama dzifama Nyati dzadziri on social media. They dzimama dzake dzadziri on social media. Vachi balance vane mono imari. Vanhu vakaisa pa social media kwa hama dzavo, vanhu eva totoona kuti avantu ne lack of exposure, vada kumbodya, vada kumbospenda. Takseka mnina kake kai. Kanobuda kachita se kachila se kasina kukwana. Kula se kuti kauna mayogurt papo kuita ungati kazvarigwa munguva yemayogurt. So the people whom you associate with should become your reputation. If you hang up with the scammers or flashy people, those people will scam you or will flash your life. So atitaure ndapo idea yangu ndodzoka kuti nchipa idea yangu atitaure hama dzangu ane idea yake ngakukoli wangu achitaura Manyatsi kudzidzisa kana tese tatodzidza papa nguri kutotaura zvine musoro atadzamirwa nemaadvisor kana neni komenti akashata nyatsopinda ukiona kuti apa zviri kumeka sense. Zvandava kutopera vhudzi kuita mhazha kudai, ndakaikirieta GoFundMe yaNyati nemukadzi wake. Link riri padenga apo. Kana uine moyo wekubereka nemoyo wekunzwira mumwe munhu tsitsi nemoyo wekubatsira, bvisa paunapo paGoFundMe riri papapo. Nyati abatsirike kwaari nemhuri yake. Whether ari kuenda kuchipatara anoda mari yemushonga, whether achaadhimitwa anoda mari yebed. Handiti? So ndoda kuti kuvanhu vese vari panapa, nzwisisai chikaranga chandoda kutaura panapa. Ini ndiri munhu 1 asingamire nechakaipa, ndiri munhu 1 asingakurudzire chakaipa. Ndinofamba nerangu side. I know kuti vanhu vazhinji vachandivenga. Ini handidi kuhotspotwa. Manzwisa. Saka masocialite ese nevanhu vanondifollowa nevanofollowa masocialite nemacontent creator nemacelebrity nevanhu vese vane mapage, handiti macomedian, handiti vese ivavo hapana munhu 1 akasimudza musoro kunzwira Nyati tsitsi. I know kuti kune vanomufonera, but after vafona vanouya futi vachimuseka. Mukunzwisisa? Mukundoda kuti mubate chikaranga changu.
Saka ini ndoda kuti kuvanhu vese ngatibatsirei Nyati kune vanoda vane moyo sowandinawo. Inini ndiri parent, ndakabereka, ndinonzwa hura hwangu huchigwadza. Manzwisisa kuti munhu ari kutambura uye ndinonzwisisa situation yemunhu. Manzwisisa